wane TV inokwana mhomwe. Ha! Ndakaipuwa na gogo. Handiti? Amene kwakabva. Nakachisikana tochibairira TV mhomwe. Chisikana. Chisikana. TV aisa pakanaka TV yedu. TV makadi yenyu. Maskera sei. Ayu. Anopinga. Musonzere. Ndomapedze munoma. How are you? Can't you hear English, guys? Ma? Can't you hear English? English. Oh, leave me alone, guys. Exactly. Wamona ka. Live na Aaron. What danger. Handi kumba kwawe iwe. Ukuziva. Ndakumutaka